Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi. Chine content iri healthy, chine content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana ungwagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, nyaya ndikufambira zvamanje ma1 pane audio randinaro randoda kukuplayirai mozvinzwira omega moisa comment mucomment section, but ini nhangu ndakazvimirira saDJ Holly, chichemo chiri kuenda straight kuvakuru kuhurumende kuti aiwaka vakomana nevasikana vari kuita basa dai mambovatiwo nyusirei salary mbichana, not too much, mbichana, mukasvika kana pa 30 pa 40% vanyatsodzidzisa nemufaro handitika. But nyaya iri kunetsa inyaya yemaextra lessons. Hanzi mupurisa kana ari off ari kuhaiwa onoita sei, onoita monya. Musoja ari kuhaiwa onoita monya, hapana chiri kutaurwa. But maticha akati oitisawo maextra lessons vari kunzi hanzi vaba mari. Maakurwadziwa ne$5 iri kubhadharwa maextra lessons nematicha, yet vamwe vari kupa vanhu mota dziri worth more than ma$5 ari kupiwa maticha ese munyika kuti vaitise vana maextra lessons. Hamusi kubvunza sei kuti mari idzodzo dzakabva kupi. Aiwa, ini handisiri ndiri kudaro, mashoko ari kutaurwa muaudio iri handitika. Saka toda kuti tiplay audio muzvinzwire mega, tatazokurukura toonesana kuti bo here kana kuti bo here handitika. Dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out pese patinouya nemutakunanzva napitapi yakaita sei noi. Ende panapa munozva kuti pachitubu aiwa hatina watinoshora, hatina watinotuka, hatina watinosarudza. Takasununguka kuti kana une nyaya yaunayo yauda kushare paplatform, uya ndibate namba dzangu dziri pasi apa handitika. At the same time kana une business raunaro rauda kuti ndikushambadzire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Tinoita sei, tinodzifambira nyaya dzacho handitika. Rega tinzwe conversation iyi. Conversation iyi handisi kuziva kuti yanga iri interview here kana kuti munhu anga achirekodwa here, but zvine basa ndezvanga zvichitaurwa handitika. Saka toda kuti titeerere mashoko anga achitaurwa tozoita sei, tozopfuurira mberi nekuita sei nehurukuro yedu. Maria Mataure, she's not earning much. Mudzidzisi watawanda ovaudza kuti every day ndiri kuda $5 yema-extra lessons kuti mwana wenyu aenderere mberi nechikoro. Are we not shooting ourselves in the foot at the end of the day? Nezvatiri kutozviisirawo isu ma-extra lessons, this and that, tumari tiri kudhimandwa kuzvikoro tuyatuya. Is this helping the teacher at the end of the day? Let's go back to basics. Extra lessons are not a new phenomenon. All we have done to the concept of extra lessons is we have monetized them. That's what I was going to say. There used to be remedial classes. Exactly. But they were what free. happened? The question is, what happened? My father was a headmaster. My mother was a school primary teacher. People used to come over the holidays and got taught. My father was driving a Datsun 1400. 1600, I think. 1600. Go to many schools, the headmasters are not driving anything. Yeah. Look at the scenario clearly. The headmasters that we have in our schools now, they preside over $120,000 budgets for fees that is paid into the school by students. The same headmaster is paid $300. What are you saying to the headmaster? That he must transact $147,000 in a term, but his salary is $300. What are you saying? Kuti ione ndo pamakudo wachengetesa chibage chiwozomunza kuti unotora muguri 1 wotsonongora 1 line ndo chako iwewe wapedza iwozo yawotora chese woenda nacho. In other words, the issue of extra lessons must be understood properly. There is no law that criminalizes extra lessons.
the permanent secretary of the minister cannot write a circular kuti inini some minister ndaita ban MaExtra license mutemo wacho unonzi chii. I challenge them kuti maticha amuri kuchaja aya takavamirira vanhu ivo kuti vachachajwa vanzi vakaita MaExtra license tova tivagotudzwa kuti mhosva yacho inonzi chii. Right, rega ndingotsanangura zvangu panyaya yemaextra lessons aya. I think you saw last year around April pane a couple of teachers vakasungwa nenyaya yekuti vaita maextra lessons zviri kunzi hazvibvumirwe nemutemo neministry of education handitika. But chiri kuitika manje ndechekuti maticha ari kupiwa nzungu kuchikoro and they are not satisfied nenzungu idzi, so vanongodzidzisawo zvinoenderana nezvavaita sei zvavapiwa handitika. But vozotaura ivo kuti mwana akasununguka anodawo zvake kana mubereki ane mwana wake waanoda kuti tizobatsirawo paspare time yedu ngaite sei ngaauye kumaextra lessons obhadhara $5 per week kana kuti $5 per lesson odzidziswa ende mwana yeye anotopasa. Haisi secret iyoyo, but zviri kunzi manje nevakuru aiwa imhosva ndo pari kutaurwa nyaya yemaextra lessons. Saka zviri kunzi chitiudza kuti kana iri mhosva, imhosva ipi inenge yaparwa, constitution iri kutaura ichiti chii, zvakambomira sei. I think we need to do a research tonyatsoongorora kuti inenge iri mhosva ipi iyoyo iri kuitika. Yet mapurisa, masoja vari kuenda kumbonorovawo tuma peace job paside vachiita sei vachiwanawo ka extra money. Ndo nyaya yari kutaura mukuru handitika. Saka tikapfuurire mberi neaudio redu tinzwe kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei. Isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, maonero ako, because opinion yako iwewe yakakosha zvamanje manje. Tukara tsingotaura kuti mapurisa nemasoja vanodedzwa kunofa security service yavo vanoita mapati vanoita zvima-engagement zvavo kumaru kunoitwa ma-functions vakasungwa nemasoja ivo nemapurisa kuti zvamuri kuita zviri ilika. Why teachers? Maticha hatyisina kuti hatina futi. Why do you want to treat us like second class citizens? Understand one reality. You can't criminalize a professional for undertaking their duty and job. Manesi akadzidzira kurapa, akarapa muvasunga. Masoja akadzidziswa zvefuti akaenda nofa security kuna vanhu vanenge vachidya mari yavo muvasunga. Mapurisa akaenda nofa security akadzidzira kuna vanhu vari kuita mapati avo musango vachidya vaicelebrate mapraza avanawo nemari nemombe dzavanadzo munovasunga. Why do you want to criminalize my teachers? We're still trying to criminalize my teachers who are just asking for $5. Imagine kuti kune vanhu vari muZimbabwe vari kupa vanhu motikari dzinodhura. Nobody has asked them. Teacher aita basa kudzidzisa mwana kuti mwana apasa. Munosunga iye. Mosiya vasinganhorombe kuti mari yavo nayo vakaitora kuti. Why do we want to victimize the victimized? So are you justifying the payment of fees for extra lessons? So you want teachers to come and work for free? No, it's Who is working for free here? Vanhu vari kugadzira rodha havasi kubhadharwa. Vari kufamba vachichera mumigodhi imumwana havasi kubhadharwa. Ticha akanga adzidzisa mwana asiri wake kuti apase. Ticha ari kuda kuti mwana wake aendewo kuyunivhesiti akwanise kutambira mari akwanisa kuzvitengerawo hembe. Handitaura kuti dzipi dzacho nokuti izvozvonzi ndataura vauka. But the bottom line is let these teachers put their expertise and qualifications to good use and then they must be paid for it. There's nothing for free in this country. I think we have normalized that. Teacher chedu ndinofana kudzidzisa mahara nekuti munhu akagara kune imwe ofisi ari muofisi ine aircon obuda unopinda G6 inodhura odrive oenda unoramba kwai kuborodho ongonyora chitsamba chekuti ticha anenge aita zvakati tomusunga. Ndakatoonawo makuru emapurisa echida kusunga maticha. Tangai masunga mapurisa ari kufamba achitora mari mumarodho before you come to the teachers, because teachers oramba taramba tozonetsana senyika. Right, muri kunzwa zviri kutaurwa panapa. Zvikanzi tangai masunga mapurisa. Zvamanje manje haisisiri secret yekuti parodhi panotonyorwa, even kana mukuru anotoziva kuti parodhi panoita sei panotonyorwa, and haisi secret iyoyo, munhu wese andozviziva. Kana une mota ine mapepa asina kukwana unongofamba oneka $5 kana ka $3 paside wongonoti shamwari tenga drink onzi but iyoyo support uchidaro chipfuura womva watopfuura handitika. Iyi haisi secret. Ndozviri kutaurwa kunzi ko chimbotangai kamasunga ivavo kuti ivavo vazosvika pakuita zvavari kuita ivavo vakapfuura nemumaoko aticha. Saka ticha akaita sei akakosha.
even president kuti asvike paari nhasi inyaya yekuti akapfuura nemuchi mumaoko aticha. Iwe uri kutonyora comment panapa, uri kutogona kunyora comment inyaya yekuti wakapfuura nemumaoko aticha. Ko ticha ngaangopiwawo kakamari kakanaka naye wakomana. Comment mcomment section utaura mafungiro ako kuti unozvionawo sei, zvinomeka sense here kuti ticha arambidzwe kuitira maextra lessons kuti awanewo hanzi awanewo chekurarama chekuchinomuraramisa, because mari yaari kutambira haisi kunyatsoita sei, haisi kumukwanira. Right, tikapfuurire mberi neaudio yedu zvikanzi futi at the same time kune vanhu vane mari dzakawanda vari kuspenda mari dzakawanda but hamumbori nabasa navo, yet ticha angokumbira $5 kuti abatsire mwana zvinhu zvake zviendewo kumberi, aite basa rake akasununguka makuti tsoma naticha. Zviriko here zvinhu zvakadai? So isa comment mcomment section utaure mafungiro ako, utiudze kuti zviri kufamba sei, zviri bo here kana kuti bo here. We can't degenerate this country into chaos. Atisi nokuti maticha vanhu ndo vanhu kungoharasa here. We are begging this government and the president in particular, please respect these people called teachers. If you pay us well, hakuna chinhu chinonzi extra lesson chinoitwa. Maparents edu isusu nesu taiticha isusu. When I was a teacher, when I was teaching in class, we were teaching and we were not teaching for money. Ask my teacher, it was out of passion, right? It was because we believed it was a national calling. We were building the country. But now, because in Nangati, ndadya matemba ndatenga madoro e50 cents kumbari kundonobika sadza ndochitoenda kunopedza simba iro ndidzidzisa vanhu vasingazonditendi. Allow us to be of relevance in this country. Because Zimbabwe tinoida, we are just my patriots isusu. We are the patriots, and the government and ZANU-PF and Vamunangagwa must be coming kuzotitira gaya chairo kuti maticha makashinga, because we are working for nothing. But at the end of the day, having said that, somebody sitting in cabinet onodza president maticha ari kuba mari dzevanhu, wotoona zaki yatoya. Zaki ngaitanga yangotandanisa mbavha dzakaba fertilizer timbodzibata mbavha idzodzo, dzakaba diesel timbodzibata, dzakagadzira marodi dzichimbozogadzira marodi dzichipiwa mari dzisingagadziri. Ngatimboti Zaki imbotanga yambosungaiwa. Why look for fish turi mukapu muchisiya magwaya nemaramba nemazishaka ari kutenderera nyika ino achidya mari dzenyika. Right, achema mukomana ataura zvikanzi Zimbabwe Anti-Corruption Commission ngaimbosungawo vakanyeba kuti vachagadzira rodhi vakasagadzira vapiwa mari, vakanyeba kuti vachaisa magetsi vakasaisa vapiwa mari. Kwete kuswera tsomana nesu isusu maticha tiringoda $5 ekuti tikwanise kuita maextra lessons handitika. Aiwa, ndinomira naye mukomana ndakazvimirira for the first time, for the second time manje ndakambotaura kuti mapurisa ari kuita basa ngaapiwe mari, ngaawedzerwe mari. For the second time ndakumirira maticha kuti aiwa vakomana nevasikana ava kuti tiuye panapa tichigona kunyora kuti breaking news tichichisvasvanga chirungu nechishona chemandoro kwati takabuda mumaoko evadzidzisi. Kuti uzova lawyer, kuti uzova mupurisa, kuti uzova dhokotera, unenge wakabuda nemumaoko unenge wakabuda nemumaoko ematicha. Saka turikutika hurumende ndoziva kuti munenge muchiona chivhitivhiti chevanhu, chitubu checontent, chimboona iwo kamombowedzerawo mbichana kumaticha uko handitika, ungonyusawo mbichana, musanyanya wawanzira mazigi mowawanzirawo $US kuti zviite sei zvinyatsofamba handitika. Saka ndonyaya yanga ndifambira zvamanje ameno tunoti chiinazvo. Siya comment yako mcomment section wotaurawo mafungiro ako handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera handitika.